dambudziko here kana mukadzi mukuru nemurume mukuru vasina kuwaridza mubhedha wavo? Vana vedu vanoona from what we do. Mabuda henyu masiya makaita zvamakaita. Tabuda kunze unogona kuwira mutsaona chaiyo. Chiremba kuti bed rest endai naye kumba anozorora. Tinotangira papi kana mubhedha wakazara hembe dzangosiyiwa dziripo? Itai communication. Muti zvandanzwa vana tete vachitaura nhasi. Patinodzoka tinodzoka tichipinda mubhedha wakarongeka. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, kwazivai vadikani, vana tete vangu, makadii uko? Tauya pano zvakare paBeing African tichitaura nenhau yatakasiyira panzira iya. Vadikani, I hope muchiri kuiziva, asi just in case matikanganwei, ngatimbe taplaya kaclip kacho motamba nesu tozodzoka. Ndee wako, ndee wako, ndee wako, ndee wako. Iwewe mubhedha, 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 iwewe mubhedha. Clear your bed, fitted sheet on, top sheet on, fix them corners, hospital corners, duvet on top, make that bed, spread your bed, day after day, clear your bed, day after day, fitted sheet on, day after day, top sheet on, day after day, duvet on top. What is a mubeda? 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 What is a ay kaka, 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 ay kaka. Chinja kama shiti, chinja wo mashiti, wacha wo mashiti, chinja wo. Chinja kama shiti, wacha wo mashiti, chinja kama shiti, chinja wo. Ay kaka, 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 ay kaka. Zunza wo gumbeze, zunza ka gumbeze, wariza gumbeze, wariza. Zunza wo gumbeze, zunza ka gumbeze, wariza gumbeze, wariza. Iwewe mubhedha, iwewe mubhedha, iwewe mubhedha, iwewe mubhedha, iwewe mubhedha, iwewe. Ndee wako, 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 ndee wako. Mambotamba handiti hama dzadiwa. Aiwa. Kunakidza. Nyangwe chimuka tichikunakidza kanonakidza. Jeras down makumbo mudenga zvakataurwa nevamwe. Mukunakidzwa uku. Nhasi tadzoka pano. Tiri kutaura about the same clip. Takambotaura zviya nenyaya yekudzidzisa vana. Handiti? Tadzoka manje. Tine questions ekuti vana ava vachakura. Vamwe vakatokura. Zvatiri nyaya yemubhedha iyi inenge nyaya iri kunyatsoda kupenengurwa.
pese pese. Ngatitaure nawo nevanhu vakura. Tete Liz, pane dambudziko here kana mukadzi mukuru nemurume mukuru vasina kuwaridza mubhedha wavo? Pane dambudziko? Mubvunzo wakanaka chaizvo, watinoti mukukutu. Remember palast session yedu takataura kuti we are training up a child kuti aite mwana akanaka anowaridza mubhedha wake, anoita mahouse chores. Saka vana vedu vanoona from what we do. Saka isusu tikasawaridza yedu mubhedha savanhu vakuru, sababa namai, tichida kuzodzidzisa vana vedu, hongu panoita dambudziko. Nokuti mwana anogona kuti kwenini mukuti ndiwaridze wangu mubhedha wenyu musingawaridze ngenyu. Saka mazvinzwa, hanzi izvo panoita problem naTete Liz. Ngatinzwe Tete Julie vanofunga sei nenyaya yekuti izvo pane dambudziko here. Ndakura hanguzve, imba yangu. What's the problem? Mumba mangu, muroom mangu, mubhedha wangu. Makuda kuya kuzotika futi kana kuti kuita mapoints chiri kuitika apa. Zvine basa here Tete Julie? Tingati zvine basa panguva inoyi, nokuti tiri kutarisira kuti mudzidzise mwana. Ende mwana anodzidza nokubata achiona zvamuri kuita imimi. Saka kana imimi muchizviita, zvinobva zvareruka futi kuti mwana ateedzere zviri kuitwa naamai. Because vana they learn more from the actions than from the words. But kuti titi zvakanaka here kana zvakaipa kune imi vakuru vari mubedroom menyu, hatingagona kuti zvakanaka o zvakadii, but zvinongopawo order. Sokutaura kwatakamboita kuya tichiti mukadzidzisa vana zvinopa order mumba menyu. Ende zvinoratidzawo kuti muri kukoshesa pamunozororera maswera muchidikitira kumabasa, mozouya mozorora pakanaka. Nekuti kumabasa zveshuwa zvinombodhibha zvinombovhiringidza. You don't even know kuti dzimwe nguva unodzoka nguwai. Unenge uchiti ndodzoka na5. Kana ndikauya Tete Liz ndisina kugadzira mubhedha makuseni, kutaura here kuti izvo ndisati ndazopinda kuti ndirare ndichambogadzira futi? Zvinofamba sei apa? Apa handiti tativa vanhu vakuru ava. Zvino kwavari kuti vopinda pakadaro here kana kuti vosiya zvakadaro. Asi tiri kukurudzira kuti zvakanga zvakangonaka kungozunza so ondopa uri kupinda kuti pamboswerawo pari sei. You know, that is what we are encouraging here. Saka zvandiri kunzwa muchitaura ndezvekuti izvo isusu hatisi kupa vanhu murawo, handiti tiri kungotaurawo, kungopawo maideas, nekuti dzimwe nguva unenge usina kuzvifunga kuti zvinogona kukosha. Sometimes you don't know what you don't know, handiti? Exactly. Takambotaura zviya kuti izvo win in the morning, win all day. Saka it can apply kune vanhu vakuru zvakare, handiti? Tete Julie, what can go wrong nenyaya yemubhedha? Makambonditaurira imimi kuti pane a scenario yekuti izvo ndinogona kubuda ndichifunga kuti izvo mubedroom mangu hapana achapindamo. Nyaya iripo ndeyekuti chokwadi mubedroom ndemenyu muri vaviri. Mabuda henyu masiya makaita zvamakaita. Tabuda kunzoko hatizivi zvinhu zvatirogona kusangana nazvo. Unogona kuwira mutsaona chaiyo, kana kurwara, kana kungoti waburuka wotsvedza mumadhaka chaimo, kana wakuvara. Vanhu vanoti okay, tamuendesa kwachiremba, chiremba oti bed rest, endai naye kumba anozorora. Kuti tizouya manje topinda mubedroom muya tinotangira papi nhai vadikani? Kana mubhedha wakazara hembe dzangosiyiwa dziripo, hauna kuwaridzwa, apa munhu hanzi bed rest. Saka panozoita kanenge kadambudziko kekuti saka tochitangira papi? Unless ukasiya makachena, aiwa, unosvikopinda with confidence kuti ndanzi bed rest, ndotosvikoita zveshuwa bed rest. Okoyo. Inini ndofunga ipapo ndinenge ndakutoneseka kuti maiwe, chingodisiya henyu muliving room, chingodisiya mulounge, musazoenda henyu kubedroom. Motoziva kuti hakusi kusvikika.
kutorwadziwa kwese kuya vanobvunza kuti nai muchazoenda sei? It's okay, it's okay, chingondisiyei henyu panapa. Mukanzwa munhu achidaro, diko vanhuwe, chingomusiyaiwo maari, akusvikiki kwaari kuda kwamuri kumuendesa uko. Pamwe hamunzi bed rest, kana utoripo unogona kunzi izvo unogona kupinda neyandapinda nayo iyoyo kuti aiwa ndoda kumboona TV, chimbondisiyai munomu. Imagine kuti wabva wapuwa mubhedha kwachiremba kwacho, wakunidha kuti munhu aende kunotora toothbrush, anonotora zvekupfeka, unenge wazviisa panguva yakaoma. Tete Liz, munotiionapo. Unogona kuzvishaya pazviri zvinhu izvozvozvo, nokuti zvimwe zvazviri pamubhedha, zvimwe zviri pasi, zvimwe zviri paheadboard, unogona kuzvishaya zvinhu izvi. Saka isusu tiri kukurudzira chete panapa kuti ngatikoshesei patinorara. Hazvina basa kuti kurara pabonde parukukwe kana kuti pamubhedha, because order iyoyo yatotanga makuseni sevabereki inoita kuti tikwanise kuwana zvinhu zvedu nekukurumidza. Do you know kuti ndikapaila zvinhu zvangu pasi zvimwe apo, laptop chaya dawana nayo kubasa makuseni ndogona kuishaya, you know, because you're going, you're looking for things everywhere, you know. Saka kana tasaorder tawaridza mubhedha yedu, zviri easy for us to start off the day zvakanaka. Saka vari kuchipatara BP inogona kutokwira vachingofunga kuti kumba kuya kumba kuya. Saka ngatingowanidzai mibhedha yedu. Aiwa, muri right. Asi ngatichiita maserious manje. Kana ndinoda kunyatsotoziva kuti ndandisingawaridze mubhedha, ko mashitsi ari pamubhedha aya anofambiswa sei? Ndisati ndataura zvandiri kufunga, ngandimboenda hako kuna vana tete ndinzwe kuti mashitsi anochinjwa here? Anochinjwa kangani? Nyaya yemashitsi tataura kuti izvo, tiri kukurudzira kuti izvo mubhedha iwaridzwe. Pamubhedha apa pane iwo mubhedha wacho, poita mashitsi ataona achinzi hospital corner. Tichanyatsozvidzidza izvozvo kuti inenge yakaita sei. Vakamboenda kumabhodhingi vari pari nani. Vamwe mucharamba muchitarisa vhidhiyo ichamudzidzisa kuti hospital corner yakamira sei. Pane mashitsi, pane mapillowcase, pane magumbezi. Zviri izvi zvinobatwa sei? Mashitsi ngatitange ipapo. Anogezwa here? Anogezwa kangani? Anochinjwa here? Pane protocol here? Hatingati pane protocol, ende hatingati pane mutemo wekuti anochinjwa kangani. Asi chiripo ndechekuti akazunzwawo kuseni paye, bhosi takarara tinosweta. Saka kuseni paye tikazunza, tikanyatsowaridzawo zvakanaka, tatopinza fresh air patanga tichizunza paye. And then pakuwacha apa, aiwa zvinongoendawo nokuti munhu anenge achizviona sei uye nguva yacho yakamira sei. But kuwachwawo more often zvinobatsira, because sweat yeusiku sometimes inoti one day. Saka kuwacha hongu anoda kuwachwa, but zvokuti kangani zvakudhipenda nokuti zvakamira sei. Ende kungoazunzawo mazuva ose, aiwa zvina kumboipa, zvinonyatsoita kuti papindewo mhepo pagonyatsorarikawo zvakanaka. Munyatsoita smell zviri nani handiti? Yes. Okay. Kuchikoro vanhu vaiita subject iyoyo nguva dzapera idzi ndovaidzidziswa zvese izvozvo vachitaurirwa kuti zvine mabenefits. Tete Liz, imimiwo hamunawo protocol? Inini ndinoda kukopera, zvekukopera zvakanaka, ndinokopera zvakanaka still. Hapana nganditaurirawo kuti izvo nhai coach Busi, mashitsi chinjai this often, ndinzwawo kwamuri. Zvazvishuwa zveprotocol isusu panapa hatisi kupa vanhu, asi tirigona wedu kurudzira kuti vanokwanisa sometimes just once a week, or vamwewo vanoswetawo maningi chaizvo. It depends nekumba kwavo, maybe twice a week. Saka it depends nemhuri, nemarariro, nemaswetero. Asi chatiri kukurudzira panapa ndechekuti
fresh air inodiwa mumba, kunuhwirira kwakanaka kunodiwa mumba, kunouya nekuwacha linen yedu yatinofuga. Apa ndiri kufunga kuti pamwe futi tinosiyana. Vamwe vanoshanda mabasa akaoma and havasi vese vanotorawo evening bath ameno. Saka I'm getting zvamuri kutaura kuti izvo hatigoni kupa vanhu protocol. Kusiyana kwezvinhu kwakatosiyana. Saka apa tavanzwa zvanzi naTete Julie, tinongokuchidzira kuti izvo more often kuti murambe muchinhuhwirira. Kana ndikazotora ari white masheets acho apa handisi kuziya, anogumisira brown. So ngatisiyane nazvo. Ayo amaprotocol mamwe akatosiyana kuti uri kuda yebrown here, uri kuda yewhite here. Kana ukatora yewhite sungadzibati nekuti achanoita kugezwa kuti arambe ari white, which is good. Asi utsanana hwedu hunosiyana siyana zvakare. Ngatichienda manje pamagumbezi. Masheets tati anogona kugezeka, more often. Magumbeze munoti chiyo nawo. Magumbeze, madhuve, chero zvinozonzwisa zviya anogezwawo here. Tisati tabva pamashitsi ipapo, nachida kuti even tichirara parukukwe chaipo tinogona kutozviwaridzirawo nemashitsi edu ipapo. Tichironyatsesawo madhuve edu ipapo. Hazvimboramba, hazvirambike ende hazvina kumboipa. Saka hatisuda kuramba takatarisa mubhedha chete. Sezvatambotaura pavhidhiyo yokutanga kuti paunoti ndo pandinorara panongoda kuchengetedzwa. Poitawo lineni yakanaka, poitawo magumbezi akachena. Kana kutomboaisa panze umwe musi angorohwawo nemhepo zvawo. Not necessarily kuti anyikwa mvura, but kungoaisa panze worohwa nemhepo. Paunodzosera mumba nenge ratowo rakanaka. Wow, tambainana Tete. Ndakambomutaurira. Munodzidza zvakawanda. Apo patori nepoint. Apa mati zvokuendesa panze for aeration. Ndinenge ndisina kutombogeza nditi kungoti angorohwa nemhepo. Ndizvo. Saka ngatiende kuna Tete Liz. Tete vatopinda nenyaya yekuti izvo you can aerate magumbeze. Tete Liz. Imini munoona chimabata sei, tinofamba sei nenyaya yawo. Hatina futi protocol ipapo. Isi tiringokurudzira kuti each household linen, magumbezi, madhuve, masheets zvida kungowachwa nenguva yakafanira within that household, kuti mumba mugare makanaka, vanhu vafugewo zviri fresh. Even tikaita vaeni vanouya mudzimba medu tikavapa gumbezi rekufuga, wawanike wachirifarira kurifuga, kwete kurisa kumakumbo nokuti harisi kufugika nenyaya yaizvozvozvo. Saka isi tiringokurudzira kuti zvemudzimba menyu neprotocol dzemudzimba medu dzakasiyana siyana, asi ngatiwachei magumbeze nemadhuve nenguva yakafanira. Wow, hanzi papinda nyaya yevaeni vachada kuzofugawo magumbeze aya. Saka hazi hedu tiri tu chete Mr and Mrs nenyaya nevana, asi hama dzikauya, vaeni vakauya, ndikutonyara kuti izvo pakasvika vanyarikani magumbezi angu asina kunyatsomira mushe, zvingandiomera. Ndapadzidza ipapo, ndanyatsopabata, ndinofunga kuti handizi ndegawo. Apa Mr and Mrs vana Tete, imi munotaura nevanhu vakawanda. Ndinoda kuzivawo, pangaita dambudziko mumba ringasvika pakuti vanhu vari kutonetsana saSolo naMutsai nenyaya yekuwaridza mubhedha nekusageza. Pane nyaya here ipapapo? Chinonetsa ndechekuti dzimwe nyaya dzinongotangira mutunyaya tudiki saitotutu. Izvinezvi takatarisa kuwaridza mubhedha unongo usina kukosha panguva iyoyo, hazvina kana nebasa rese, which is just go out and come in, handiti. But kana zvakuzoumbika, zvakuzotaurika, tunyaya twacho tukazotanga kubatanidzwa, inogona kutozoita zinyaya rokuti kuzvise zvakabvira pakusawaridza mubhedha. Ko pamwe tikutaura nyaya imwe nyaya pobva pakandwa nyaya yomubhedha, kutoti aikaka
iye mubhedha futi iri kupinda panapa. Saka zvikangogadzirikawo zvimwe zvinhu zvidiki diki kudaroka zvinokwanisa kuumba marelationships akanaka, because zvimwe zvinhu zvinogona kutrigger mamwe maproblems asi mbori yekuwaridza mubhedha. Aiwa, Tete Liz, pindaiyonayo nyaya iyoyi. Muri kuona sei ndimi munodhila ne-young marriages and vanhu vanouya vachiti izvo kumba kwanetsa. Panogona kuita dambudziko here apa? Nganditi izvo, for you, ndine mwanakomana ari kubva kumba kwakakudzwa namai vanga vachimba waridza mubhedha ndewako. Saka akakura zvitori maari kuti everyday mubhedha munowaridzwa. Kozouyawo mai nhiya vakangokurawo, mai vanga vari busy, mai havana kudzidzawo kuti zvinokosha. Vakangokudzawo mwana wavo as best as she could, asi havana kudzidzisa kudi kuwaridza mubhedha. Vawanana, hanzi vanowanana kuyunivhesiti, vanowanana kumabasa. Havazivi kuti mabhedroom kumashure uku kwakamira sei. Vamumba mavo. Vanhu ava vagarisana, munofunga kuti mumba macho mungafamba sei? Ende mwanasikana futi anogona kuva ari iye akatrainwa from childhood kuwaridza mubhedha wake, mwanakomana asina. Saka zviri kuviri izvozvozvo, vanenge vawanana vanhu ava. Dambudziko rinomuka ipapo nderekuti uyu munhu akatojaira order yake, morning order yake, munhu akakura achiwaridza mubhedha uyu. Kuti ndikawaridza mubhedha wangu, ndoenda kunoshawa, ndopfeka hembe dzangu dzakarongedzwa zvakanaka, ndorongedza zvinhu zvangu zvakanaka. Uyu ajaira kunokora zvinhu zvake makuseni achidai. Saka uyu ari kuisa order neuyu ari kunokora kunogona kuita exchange of words in the mornings nenyaya diki diki iyoyo yekungowaridza mubhedha iyoyo, then it balloons into other things zvisiri necessary. Saka isusu tiri kukurudzira kuti tunyaya tudiki diki tunenge tokuwaridza mubhedha kungomuka makuseni kuti mumwe wangu anoda zvokuwaridza mubhedha, or let's do it together. Mudiwa, ngatibatsirane kuwaridza mubhedha wedu, makutozunza mashitsi enyu, makutowaridza, makutonogeza and all that. Saka zvinhu zvidiki diki zvinounza love mumba, zvinhu zvidiki diki zvinounza kutaura mumba. Saka isusu tiri kukurudzira kuti zvidiki diki sekuwaridza mubhedha ngatingoitaika tiwane kugarisana zvakanaka. Wow, ini kana munhu achitaura ndinoita kunge ndiri kuona mapicture. Saka pamuri kutaura kuti izvo munenge muchitaura, ndiri kunzwa hwana achiti izvo, dear, how is your day going to be? Munenge muchiitei nhasi? Uye achiti rangu rakaoma nhasi. Uye achiti no, ndichakunamatira, zvichafamba zvakanaka. Chichichi 5 minutes tatopedza kugadzira mubhedha. Mazirudo. Ko manje kana tichimuka nguva dzakasiyana nhai Tete Julie, vamwe vakashanda night shift, vamwe vanononoka umuka vachamuka later. Tinopafambisa sei apa? Hapana time yekuita malavi davis tichigadzira mubhedha tese. Umwe ari kusara ari kubatawo hope dzara nekuti akanonoka kurara. Dhiya vanozvifambisa sei apa? Mandibvunza mubvunzo wakanaka chaizvo, nokuti ndakatopinda nawo nazvo. Baba vekwangu vaisenza mashifts okuti ini ndiri kupinda ivo vari kubuda, pamwe ivo vari kubuda ini ndiri kupinda. Saka zvaingonakidzawo kuti kana tiri musi watasangana taingobatsiranawo, kana uri musi wandatanga ini ivo vachisara, aiwa vaimuka vachitawo zvavanokwanisa ipapo. Saka anenge angosarirawo arimo nokuti taita mashifts akasiyana anogona kungosiyawo agadzirisa. Kana kuri kuti zvaramba kana kuti baba vazononoka, aiwa ndodzoka zvangu kandichigadzirisa, but zvinenge zvakuda kungotaurirana muri vaviri kuti saka tozvifambisa sei, because chokwadi zvinowanikwa nyaya dzemashifts idzi kuti mumwe achipinda mumwe achibuda, kana kuti pamwe musi mopindirana pamwe chete. Saka izvozvo hazvifanirwi kunge iri problem, kungonzwisisana nokutaurirana. Musi wamazowanawo mukana wokuti maakuitawo mazirudo muchiwaridza mubhedha wenyu, aiwa musi wacho mongoti mwari kudzwai nhasi tiri pano tese, zvotoendeka zvakadaro. Aiwa, hanzi rudo imoto unotokuchidzirwa ana mai. Apa pakutogadzira mubhedha ndinoona rudo rutokuchidzirwa. Handizvo here Aunty Liz? Ichokwadi ichocho.
mukuwaridza mubhedha, because panyaya yemashifts ikai chokwadi mukasataurirana muri vaviri kuti shamwari ngatikurudziranei kuti anopedzisira kumuka ungozunzawo mashitsi owaridza mubhedha nemadhuve, mwedzi unopera tisina kuwaridza mubhedha because ndiri kusiya wakadaro, uyo ari kupinda kusiya wakadaro, uyo ndiri kusiya wakadaro kusiya, and then what next? Saka zvinongoda kuti tingokurudzirana kuti as a couple kuti mumba medu muwanikwe muchinuhwirira zvakanaka. Vana tete, aiwa, tiri kuzvinzwa zviri munzeve. Mhuri yeZimbabwe iri kutonyatsodzidza. Pane vari kuti ameni ipapo, ameni. Pane vachatoti izvo vachasiya iri paloud kuti vamwe vanzwe. Hatiri kukurudzira kudaro. Panze pekuti mudzidzise nekuisiya paloud, itai communication. Muti zvandanzwa vana tete vachitaura nhasi, zvanzi izvo. Mangachikurudzira kuti upenyu hwedu hunogona kuita more orderly kana tikatanga mangwanani edu zvakanaka, kana manheru edu patinodzoka tinodzoka tichipinda mubhedha wakarongeka. Nyaya dzemubhedha Tete Liz, makataura imi kuti izvo kusagadzira mubhedha makuseni kunogona kuzosvikawo kune zvinhu zvinenge mota dzinenge dziri untidy. Muruda kumbotitaurira ipapo kusaita mubhedha makuseni spills over into other things. Mungatijekesera pfungwa dzenyu kwadzachienda here? Oh yes, ndinorangarira Coach Busi. Inyaya yekuti handiti tati makuseni tikatanga order yekuwaridza mubhedha inoita inonzi sense of accomplishment, kuti zvandawaridza mubhedha. Andinoziva kuti mukawaridza mubhedha mukacheuka kudai kuti this is nice, motorongedza hembe dzenyu zvakanaka, mogeza, morongedza malunchbox, whatever you do and you go to work. You also want that same order mumotikari nepadesk kubasa. Saka generally speaking, you develop to be a person of order. Tikangosiya mubhedha yedu yakadaro zvinhu zvaka I always imagine mubedroom musingawanzi kubhedha kuredzwa hembe makadai so hembe so manheru dzonzi vorara makuseni dzonzi. Saka that also happens in the car. My laptop is here, mapepa acho ari paside apa, zvimwe zviri kuback seat, mwana ane zvimabhegi zvake nezvimalunchbox ikoko, bhutsi yemwana imwe iri mota, it goes on like that. And then kuoffice, hamusati mambopinda maofisi edu vamwe ekuti anenge ane zvese pamberi apo oshaya kuti tiri kushanda sei papo. Iye anenge achiti ndiyo order yangu iyoyo, musabate muri kukanganisa order yangu iyoyo, Saka inini personally I believe kuti order ikatangira kumba, it flows the whole day wherever you are and whatever you're doing. Ndinobvumirana nemi. Pane mudzidzisi wandinoita follow social media akati izvo, how you do one thing is how you do all things. Ndakamboda kupikisana naye asi ndakazozviona kuti izvo ari right. How you do one thing, kana mubedroom mako mune order, usually desk rako we can tell kuti desk rekubasa rakamira sei. We can probably also tell kuti mota yako yakamira sei. Makambopinda mota dzauti uchingopinda, the first thing is, oh, please excuse the state of my car. And I always give grace, no chakla, not usual. It's okay, it's your car. Because we're sure it's your car. Asi chinozondinakidza ndechekuzoti please excuse the state of my car. Saka pane chimwe chiri kuringa kuti izvo izvi hazvifaniri kunge zvakadai. Tete Julie, takuenda kunopedzisa manje, takuda manuggets achabatsira either solo, either mutsai, kana kuti vana vasolo namutsai. Kana muchida munogona kubata vese vari 3. Kana muchida munogona kubatazve yekuti izvo mavisitors vakauya kumba vakaregera kuwaridza mubhedha wavo, munowaridza here, munovabatsira here, what happens? I'm going to leave it open. And kana ikarega kubatwa pano, vari kutarisa ndoda kuti muzotipawo mhinduro yezvandabvunza izvi. Ngatichitanga naTete Julie.
hama dzadiwa dziri kunze uko varikuda kukurumidza kudzidza vaende kumabasa vanogadzira yavo mibhedha vaite zvatataura. Over to you, Tete Julie. Ndinongotika muupenyu ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Saka ukasiya waita odha mumba mako ukazvigadzirisira zvakanaka, paunodzoka unodzoka makanaka, wazviitira zvakanaka mumba mako. Ukasiyawo musina kugadzirika, muine disorder, paunodzokawo unowana muine disorder, wazviitira zvakaipa mumba mako. So shoko nderekungoti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Whether mwana, whether ndimai, whether ndibaba vemba, zvakungoda kuti ngatingovai vanhu vane order, vanhu vakangorongeka, vanhu vanoita kuti upenyu hwedu huve hwakanaka, tisangoita tuma unnecessary problems nokuda kwokusarongeka. Wow. Hey, heavy advice apo. Maita henyu Tete Julie. Ngatiende kuna Tete Liz. Mabvunzo akanaka kuti vaeni vakauya vakasawaridza mubhedha wavo kana kuti vakawaridza. It depends netype yevavaeni vacho. Kana vari vanhu vechikuru, variwo ukama, vati kurei, vana sekuru nana mbuya, aiwa tinogona kuti pamusoro yevana mama ndo vaklinira zvavo rume because vakura and I don't expect them to. Kana vari a young couple, aiwa ini changu kuvhara door. Ani ndavapa rumi yavo. Rumi iyoyo ndeyavo. In the meantime is their private room. Murumu mavo mavari kugara kwenguva yakareba kana kwenguva yakapfupika hazvina mhaka. Ini changu kungovhara door nokuti irumi yavo. We need to respect their privacy. Kana vari vana sekuru vati kurei, vana nzvadzi dzana mai, vakwegura, vana mbuya, vana mai vamai, vana sekuru, vana baba and all that, vauya vega. Pamwe mbuya vakashaya, ndisekuru vauya vega, vakwegura, aiwa. Zvizukuru kandopa zvinopinda kazvichikrina baba sekuru kuti vaone ukurara pakanaka. Saka inini ngandichipinda nesu vavharirwa dhoo. Ndikaona dhoo ravharwa, ndoziva kuti izvo ndashaisha. Havasi kuda kuona zviri mukati umo. Ngandiitewo sense of pride. Ndikuti inini I would have a sense of pride now. Yekuti mama zvavavhara dhoo, tete zvavavhara dhoo, ini ndasiya rakavhurika. Vanga vaonei. I hope we remember kuti izvo ndopaizoitika paipai. Kuti izvo pamwe tete vatarisa vakati aikaka. Vatovhunduka nezvavaona. Ndinokurumidza, ndichashandisa rungwaro ipapo. Ndokurumidza kugadzirisa mubhedha wangu. Ndoita hospital corners. Ndonyatsorakidza kuti aiwa, ndandiri in a bit of a hurry. Ndapedza ndovhura dhoo futi zvakare. Kuti muchiona kuti izvo ndagadzirisa. Tete Liz, mungafara nazvo handiti? Because kana ndapa a young couple a room, vauya kuzoshanya kumba. Kwatiri susu vana tete tiri kuti room iyoyo yayenyu until you leave. We respect your privacy. Zvamuchaita imomo, whether mamcleaner or not, because inini ndikazoonekwa ndakupinda murumu hazvina kururama. Ngatisiyei ma young couples nemaroom atavapa vaite zvavanoita imomo, ichitongoziva kuti this room I have surrendered for the next 2 weeks, or ndasurrender room for the next month, nokuti vana vari upo kana kuti this young couple yandishanyira. Izvo zvinounzawo futi kugarisana kwakanaka mumba. Nekakuremekedza kekuti tarumura vana ava. Havasisi vaya vataitamba navo 7. Zvataifanira kuita namai takaita. Izvozvi takumirira kuona manje evidence yekuti we were effective pane zvatakadzidzisa. Asi in case Tete Julie, in case mwana wandakanyatsorayira zvakanaka, ndiye akusaita zvandakadzidzisa, pakaipa here kuti wangu ndidhonze paside, ndite have a conversation naye. Munopaona seiwo ipapo?
Panenge pasina kuipa kuti mutaure nemwana wenyu, kuti zvakudhipenda futi nerelationship yamagara muinayo nemwana wenyu, kuti mungonzwisisanawo kuti ko zviri kufamba sei, moonawo kwaari kubva nekwaari kuenda, asi morespectawo whatever decision yaanenge ataura or whatever reason yaari kupa pane zvaanenge achiita zvacho. But at the same time kumuonesa kunenge kusina kuipa, kungoonesana mwanangu kuti ko zvadii tangogadzirisa mumba, handiti? And then iye anotaurawo mareasons ake kana kuti why madecisions akalead to that, and then tozoona kuti okay, kana zviro zvawawirirana nazvo kana zviro zvauri kuita aiwa zvina kuipa, ndanga ndangoti tionesane tingobatsirana pane zvandanga ndaona izvi, but you respect whatever reasons anenge achikupa. Hama dzadiwa, mati manzwanya yanga iri pano navana tete vangu. Tatiri pano tichitaura nenyaya yemubhedha yevanhu vakuru. Pane dzimwe nyaya, pane mamwe ma-questions amunogona kunge muinawo. Kana makuzoonawo panapa, motiisirawo pamunofunga kuti tasiyirira. Kana pane mamwe mafungiro, tiisireiwo zvakare. Vana tete, tiri vana tete vanoda kuramba tichidzidza, tichikurudzira vanhu kuti vaite better and better. Nekuti pakuita kunge pane magap, vamwe zvakavanakira vari kudzidzisana, asi kune avo vane magaps tikuda kubatsirawo kuti mudzidze. Zvinoitika kuti izvo pamwe mai vakashaya uchiri mwana mudiki, hauna kusvika pakudzidziswa kuti izvo mubhedha unofanira kugadzirwa. Vana tete ndosaka vari pano, ndozvatiri kukurudzira pano kuti tiite elevate game redu just a little bit higher. Hanzi when you know better, do better. Tapedza ranhasi, nyaya iyi haipere, asi tiri papo nganditi mwashuma, tete Julie, tete Lizzie, madropa manuggets pano. I am sure vanhu pavachaita put ma-comments tichaona kuti izvo manyatsoidadabura nyaya iyi. Mashuma henyu. Chionekai vadikani vedu, hanhasi tiono kuita wrap up. Tete Liz. Tinotenda zvikuru nechirongwa ichi. Isu tiri kungoti ngatite utsanana unobvira mangwanani kusvikira tirare manheru. Ndozvatiri kungokurudzirana izvozvo tichiwaridza mibhedha yedu mazvita. Maita henyu, hanzi cleanliness is next to godliness. Saka ngatingosimbisanayi mukuita zvakanaka, nokuti chokwadi ndechekuti hapana asingade zvakanaka. Kana iye abuda mumba mune mubhedha usina kuwaridzwa, angonhonga hembe, anenge achiluka smart, ungoshaya kuti hembe yacho yabva pai. Saka smartness inongodikanwa. Ngatingoitai overall smartness. Tisangochena ini chete asi pandabuda pasina kumira zvakanaka. Yay! Pamangutaura nyaya smart, pane kamwe karombo kandakambonzwa kuti smart inotanga mutsoka. Izvo iri kutangira pamubhedha. Maita henyu, maita henyu. Vana veZimbabwe, nekuteerera kwenyu makatikoshera. Rambai munesu, ngatirambe tichidzidzisana. Vana vedu pavachaenda kuzvikoro ngavanzi vana vemhuri yeZimbabwe, ukaita roommate nemwana wekuZimbabwe warova jackpot nekuti vanenge vane smart. Thank you. Tonana pane ichateera. Over and out.